Mangwana akanaka zvakare vana vaMwari mufaro wangu tichingamidzane zvakare pachirongwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Vatanga kuti bata nhasi pachirongwa pano tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tinayo asi inopindurwawo zvakare neBhaibheri. Saka nemiwo makasununguka kutumira mibvunzo yenyu pa 0772918335. It's a WhatsApp number as well. Kana kuti munogona kutumira vari kuona pa Facebook, just drop your question pama comment section. Even pa YouTube you can drop your question pama comment section. Tira kupindura mibvunzo wabvunzwa nhasi panapa uri kuti iwo Nhai Pastor, munhu ari pana Genesis 1 neari pana Genesis 2 vakasiyana here? Now, ndoda kudai kuti mubvunzo uri kubvunzwa uyu wakafanana nemumwe wandakambunzwa. Kune vanhu vanobhilivha kuti Genesis chapter 1 pakatosikwa munhu akatosikwa but ari a spirit. Then Genesis chapter 2 Mwari akachizopfekedza spirit iya a body. Kuna vanhu vanobhilivha izvozvo. Saka vanoti hanzi munhu wepa Genesis chapter 1 anga ari both male and female, anga ari murumekadzi ari 1. Then pa chapter 2 ndo paakazosiyaniswa pakasikwa Eva akapfekedzwa a female body, Adam achipfekedzwa zvakare a male body. Kune vanhu vanodzidzisa izvozvo. But it's far from the truth. What the Bible is simply doing, Genesis chapter 1, it's a run-down summary yekusika kwakaita Mwari zvinhu zvose. That's Genesis chapter 1. Haiti tsananguriro daisika sei. Inongoti Mwari akati ngatiitei munhu nemufananidzo wedu, male and female, he created them. But Genesis chapter 2 yakuti tsanangura how God did it. Yakuti uzoti Mwari akatora ivhu akafemera mweya weupenyu mumunhu. Okay? Saka vari kuti iwo munhu wepa Genesis 1 anga ari mweya, wepa Genesis 2 ndo mweya wakapfekedzwa a body. Right? Ipapo tinototi zvitori wrong. Because kana pa Genesis chapter 1 uri mweya wasikwa, pa chapter 2 inoti Mwari akaumba akafemera mweya weupenyu mumunhu. Haana kuti Mwari akatora chibhodhi ichi akanochipfekedza mweya, but aitofemera iye Mwari, kuchiminzi mweya uyu waitobva muna Mwari. Saka Mwari haana kufemera tuvanhu mumunhu. It's wrong. Whether I don't even know the logic behind it, but it's totally wrong. But ndira kushandisa Bible to prove why it is wrong. Kana munhu ari pana Genesis chapter 1 ari mweya chete, inzwai zvakaudzwa mweya iwoyo. Verse 27 chapter 1. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. And God blessed them and said to them, be fruitful, increase in number, fill the earth, subdue it, rule over the fish of the sea and of the birds of the air and over every living creature that moves on the ground. Now, inzwai ma instructions akapiwa uri kunzi mweya. Wakanzi be fruitful and increase in number. That is procreation, which comes out of sexual activity. Mweya haigoni kuita izvozvo. Mweya haigoni kuwanda ichizviwandisa iyo, ichizviwanza iyo. Kana dai wanga uri a spirit. Okay? This is a physical being ari kunzi procreate, engage in some sexual activity and produce. Kusvika mawanda mazadza nyika. Haina kuperera ipapo. Yati iyo rule over the fish and over the birds and over the animals. Mweya unotonga sei iwo usingaoneki, unotonga sei? These are beings ziri kunzi fish inei ndakuzisa mumaoko enyu. But maybe someone would say, but that's not very clear. Verse 29. Then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food. How does a spirit eat? Saka michero ndakupai, mana rice, chibage, nzungu, zvese zvinodyiwa seed ndakupai. This is not a spirit. This is a complete human being ane mazino anototsenga, achitanha, achitsenga, achisvisvina, achiita sei. This is a physical person. This is not a spirit. That's why tiri kuti isusu chapter 1 yangotipa a rundown summary. Chapter 2 iri kupindura kuti how did God do it. Chapter 1 pairi kuti God created man. Chapter 2 iri kutiratidza how God did it. Saka hazvisi zvinhu tu zvakasiyana. Chapter 2 is an explanation of the events that occurred in chapter 1. Those are not two different accounts of creation. Please, vanhu vaMwari, ngapatijekere ipapo. Uyo akatonzi idya chikafu chako mafruits nemaseeds. Uyo akatonzi berekanai, procreate, barai vana. Okay, a spirit that does not give birth to a baby spirit. These are human beings, physical human beings that can procreate, that can eat, that can, subdue the earth, vachirima pamnyika, that can lead and have dominion over the fish, over the whatever. These are human beings.
toda kudayira kuti zvatijekera, Mwari atibatsire, Mwari atikomborere. Amen.